double E patina Tiyok aniruli boss patecho asaka ndati ari kuvharisa mwana uyu zveshuwa ari kudadisa apese paanopfuura vanomutarisa asiseguka vamwe vanozomutsoma asaka ndati ari kupamba achifamba zvinenge zvichitamba anofamba slow anenge muyera kamba mwana uyu shuwa ndafunga kumuisa pamba imi ndati ari kupamba achifamba zvinenge zvichitamba anofamba slow anenge muyera kamba mwana uyu shuwa ndafunga kumuisa pamba apa tomonaka everyday ndinomudando chakuti ndomudza sei ende akanaka aasika chikei tasanganisa namwari tapiwe wei manje inini ndinomupinda sarasta anoda vari fasti haatombodi pasta andakagara naye zvangu ndichimutrasta mwana uyu atonakirwa nelavhu yarasta asaka ndati ari kupamba achifamba zvinenge zvichitamba anofamba slow anenge muyera kamba mwana uyu shuwa ndafunga kumuisa pamba imi ndati ari kupamba achifamba zvinenge zvichitamba anofamba slow anenge muyera kamba mwana uyu shuwa ndafunga kumuisa pamba apa kubatana atora nzvimbo yamuwana mwana abaya narasta muchamuwana ndichiroka naye zvangu ndiriko pakabhana tichipanana lavhu achidya mabhanana apa chakafuta chokwadi kachibhora pasaidi naye ndinonza kuda kusevera anomutora mbere ndinokongomora sedhobhombre nzangu anondigara asaka ndati ari kupamba achifamba zvinenge zvichitamba anofamba slow anenge muyera kamba mwana uyu shuwa ndafunga kumuisa pamba imi ndati ari kupamba achifamba zvinenge zvichitamba anofamba slow anenge muyera kamba mwana uyu shuwa ndafunga kumuisa pamba apa tomonaka everyday ndinomudando chakuti ndomudza sei ende akanaka aasika chikei tasanganisa namwari tapiwe wei manje inini ndinomupinda sarasta anoda vari fasti haatombodi pasta andakagara naye zvangu ndichimutrasta mwana uyu atonakirwa nelavhu yarasta asaka ndati ari kupamba achifamba zvinenge zvichitamba anofamba slow anenge muyera kamba mwana uyu shuwa ndafunga kumuisa pamba imi ndati ari kupamba achifamba zvinenge zvichitamba anofamba slow anenge muyera kamba mwana uyu shuwa ndafunga kumuisa pamba